Maswera sei. Vabereki, ngatibatsirei vanhu vari kumbare. Tese ngataurei nevoice rimwe chete, neinzwi rimwe chete. Ngataurei neshoko rimwe chete. Kana tiri vanhu vari kurwira rusununguko, vari kurwira shanduko. Iko zvinezvi tarisai muone kuti vanhu mese ZANU-PF yakuzama kudzikisa doro, kudzikisa chinyi, yakuzama iri kuitira kuti conference yekwamutare ifambe zvakanaka. Ichingopera conference iyoyo, nauya idi 2030 ichingopasa chete, zvinhu zvese zvakureisa, zvakukwira. So vana vemuZimbabwe ndokutaurirai zvizhinji kuti musavarairwa kana kurara nezamu mukanwa muchiita zvinhu zvamuri kuita izvozvi, nokuti mangwana munochema. ZANU-PF ndo hunhu hwayo, ndo zvayagara iri. Saka mangwana musazochema muchiti kwanzi vanhu vange vasikakuudzei. Kunyanya vabereki, udzai vabereki kumamisha uku. Mahovheti kunyanya kudzungaira kwacho kumwe kunozoitawo madhara edu aya kwakaoma. Dai chinzi wakarwa zvawo hondo, wakarwa asina kuenda kuchikoroka. Saka zvimwe zvinhu vanongoshandiswa nevanhu vakafunda vari muZANU-PF imomo. Zvimwe zvinhu zvacho ngavaudzwe chokwadi mahovheti. Vanongojohwina nekusapota zvese. Ndo vari kukonzeresa corruption munyika, ndo vari kukonzeresa kuparara kwenyika vanhu vanonzi mahovheti waya. Varume baba vari kukonzeresa zvinhu zvakawanda munyika. Varume baba vari kukonzeresa zvinhu zvakawanda, stereki vanhu vanonzi mahovheti, vadisturb zvinhu zvakawanda, vadisturb budiriro, vadisturb development, vadisturb zvinhu. Yesu kurwa hondo vakarwa. Pati ngavape vanhu vakaenda kuchikoro vatungamire nyika, ngavape vanhu vanoruziva vatungamire nyika. Tani iwo kungoshandiswa, iwo vacho havasi kutonga, iri kutongwa nevanhu vasina kana kutombobvira vatombobata futi dzachona kana kutombopinda paground vachirwa hondo. Ndo vari kutonga. Ivo vakarwa hondo vacho hapana kana chavari kuwana kana chino musoro chinobatika. Pati vanongoshandiswa because havana kuenda kufunda, vana kufunda kamadhara. Andi mazviona. Same kataza comrade Chiwenga zvavanoita zviya zvekutambudzwa nokushungurudzwa inyaya yekuti havana kuenda kuchikoro. Ani muri kupaona. Saka mahovheti vane dambudziko. Izvozvi vanenge vachirongerwa madhiri, madzimambo, masabhuku eno. Vanenge vachirongera zvinhu izvozvi. Saka chokwadi chiripo vabereka, ngatirwirei nyika yetakabatana. Musaona kana mukadzikisirwa kwanzi mapuwa shuga mahara kana motikari mahara. Zvichapfuura zvinhu izvi, muchapinda crossfire, vazhinji muchapinda majeri, vazhinji muchatorwa zvinhu izvi, vazhinji muchasungwa, vazhinji muchadzingwa munzvimbo dzamuri. Iko zvinezvi kana zvichibvira hazvo tinokumbirisa zvikuru kuti vanhu vane Zimbabwe vari pasi rese, vakafunda nevasina kufunda, ngatibatsiranei. Mahovheti ari muZimbabwe please. Dai tiri vamwe vanhu mabatsira kurwira rushanduko munyika please. Mabatsira vanhu vari kumbare uko mahovheti. Batsirai vanhu vari kumatapi kumbare uko. Masabhuku, madzimambo, batsirai pane kuti mupuwe mota monyarara ndimi. Mukapuwa mota matoguta motonyarara. Mahovheti vanenge vapuwa vadya votonyarara, makomrade, masoja vakapuwa mota votonyarara, machiva vakapuwa mota, mapostori vakapuwa mota vonyarara. Wana mai Sabatina vaifarira kuti kwai murume atsikawo pa State House, kwai ndimwari. Muti murume aifara, murume racho Sabatina racho raipembera rakabata chicken ini richifara riri pa State House. Kwai takazvagara zvataurwa kuti vanhu vachaja vachiguta. Kudya zvinhu zvomusumwe chete. Ndi Zimbabwe soka. Wana Sabatina vaya kana vakanzi urayai munhu, vanouraya vaya vaine kuda mari nemukadzi wake vaya. Amene kwazvakangonhongwawo kumatuzvuko kuti zviyowo zvizoningirina. Zvimwe zvacho soka. Zvanhu zviri muZimbabwe zvinoshandiswa nenzira isina nebasa riswa kumana. I don't know. Yes, tese tiri maZimbabweans but chimwe chibharabhera chacho, chimwe chidofo chacho chinonetsa mani. I don't know kuti inzara here, kushupika here, inhamo here, urombo here, urombe here, kusafunda here, I don't know. Munhu anosacrifice kuzvipinza paunhapwa nenyaya yekuda motikari, nenyaya yekuda mari, nenyaya yekuda kurarama chiurombe. So ngatibatsirei vanhu vari kumbare vabereki, vanhu vari kugara mumatoireti since pane makore masvino mumatapi atsva. Pati vanhu vari kugara muningirikiri. Munozvionawo sei vabereki? Kuna mukuisi kuya kunoita mosquito dzisingaiti kuya. Vanhu about 13 families. Patova nenguva yakareba vanhu ivava vakangogara munzvimbo idzodzi. Havana ari kuvabatsira, havana ari kusunungura, havana ari kuvarwira, havana ari kuvabatsira. Vana vaMunangagwa vari kutonzi wapedza mbare yese yakuita zvavari kuda kuita, hawachita zvavanoita kuya. Wedu ngatibatsire vanhu vari kumbare. Mbare ida kubatsirwa, mbare haina kumira zvakanaka pari zvino izvi mbare. Hurumende yeZANU-PF vanhu vemumbare haimbofaika kubatsirai chinobatika chino kuya. Chasara kudzingwa imo muya. Munoiziva musheri. Chakatanga kupisirwa musika, makaona vanhu vachipisirwa kumusika kuya mukavarairwa. Chasara vari kupinda imo mufuti. Zvakuita zvima self ningirini business ningirini zvefamily yana Munangagwa zviya.
anditi panguva yacho maifara muchipembera here muchisapota ZANU-PF muchifara muchiti Mnangagwa ndiye ZANU-PF ndiyo. Ndio dambudziko riripo kuti vanhu vari muMbare vari kurara panze, vamwe vari kurara mumatoireti, vamwe vari kutambudzika, vamwe vari kugara muzvimasitendi muzvimasaga, but vanhu vari kupa vanhu motikari. Ende Mbare ukaita seichisina marodzi ane musoro akatsaruka, mabhildingi ada kupendwa, mapaipi emvura, mapaipi emasweji ada kugadziriswa Mbare muya hapana kana chikubatika. Vanhu vari kunyeberwa kwati chakupai pakanaka pekugara, but vana vaMnangagwa vakutogadzira business neMbare iya. So tinokumbirawo madhona, vabereki ngatibatsiranei kukumbira madhona vanogona kubatsira vanhu vari kuMbare, vanosponzawo nezvekudya, vanosponzawo nezvekupfeka, vanosponzawo nezvimari nechine zvimwe zvakasiyana siyana. Vabatsire vanhu vari kumatererini, kumatapi kuya nana tichagarika kwese kuya nana nyerenyere kuya. Vabatsire vanhu. Magariro akita musha weMbare vashata vabereki, musha wekuMbare vashata usina kumira zvakanaka. Vanhu vanopera kufa nezvirwere kuya, vanhu vanopera kufa. Ende vanhu vakatarisa so vana vanogagwa kuita business muMbare muya. Wema lawyers, women rights makanyarara, madzimambo makanyarara, wemutemo makanyarara, ma MPs makanyarara, makansela makanyarara, ma ministers makanyarara, wema churches makanyarara. Endai munobatsirawo vanhu vari kuMbare kuya vanhu wema churches. Imi mapostori vacho ijuti renyu tonetaiwo zvinhu mubatsire vanhu vari kumatererini flats kuya vanhu vari kumatapi uko. Kumatapi hakuna kumira zvakanaka vabereki kumatapi kuya. Endai munobatsira vanhu vari kufa nezvirwere kuya vanhu vari kugara 13 families dzakangoungana muzvimatoireti. Vamwe vari kutogara mutoireti macho imomo, mutoireti chaimo imomo kutogara imomo vamwe. Inyika here wabereki vemacheches, inzwaiwo tsitsi, vana Roma, vana Anglican, vana Salvation Army, vana FM, vana Savada, mapostori nemamwe machechi akasiyana, vana Zayoja vachitaura nedzimwe chechi. Endai munoona Mbare, vatungamiriri venyu ngavaende vanovhakachira Mbare kumatapi, vanoona zviri kuitika rarama kuri kuita vanhu ikoko. Vakuru vemachechi, vakuru vemakereke, endai kumatapi. Ndini baba Chinogure ndiri kutaura pano. Endai kumatapi. Vakuru vemachechi, mapostori, mabhishopu enyu ngaashanye kumatapi uko. Even madzimambo ari munyika chaiwo wezvemitemo ngavashanye ikoko, vanoona zviri kuitika kumatapi uko. Ipai vanhu pekugara, makavati muchavapa pekugara vanhu veZANU-PF nanhasi uno vanhu ivo vari kutambura rudzungaira. Dzimwe nyika dzinovakira vanhu vadzo dzimba. Vese vari kugara vari kutambudzika mumatapi mafiremino. Ndiana Saimba vane dzimba, vane mastendi awo ane dzimba mumatapi muya. Vakangobviswa kanzi chakupai sinzi yakatsva ningirikini, otherwise ZANU-PF ndo yakapisa. Saka ndokumbirisa zvikuru vabereki, ngatibatsiranei wema channels. Batsiranai nesu kutsvaga madhona vabereki, batsiranai nesu kutsvaga vabatsiri. Tibatsire vanhu vari kumatapi, wemapato anopikisa, wemapato ezvematungiro enyika, ngatibatsiranei please. Tirwe tiri pamwe chete, tibatsirane tiri pamwe chete. Ihama dzedu dziri kuMbare dziya dziwakomana, ishamwari dzedu, vabereki vedu, ndiana mbuya vedu, ndiana baba vedu, ndiana sekuru vedu, ndiana tete vedu, ndiana mukoma vedu, madhara edu, vanhu vaiva koma ndiana mai vedu, ndiana mbuya vedu. Ngatibatsiranei navo. Chembere dzedu dzakasuwana mastendi emuMbare kudhara, but nhasi uno iko zvino vakudzingwa nevana vanaiti. Vana vanaiti ndo vakuita zvavanoda muMbare muya. Tinokumbira vemachechi tive nemukana wekunamatira vanhu vari muMbare nedzimwe nzvimbo dzakasiyana dziri kutambudzwa vanhu. Vanhu vemachechi tibatsire. Madhona, malawyers aende kunoshanya ikoko, vatori venhau, majournalists emanyuzipepa akasiyana siyana, machanel akasiyana siyana. Vana Radio Zimbabwe variko havana ZANU-PF yakare vanana hera kuti ndinokutendai mazvita vabereki, ndi baba vaChinogure mazvita.